I'm Missy Chanda. Wangarigarira ritemure kujama. Oh, zvikazi Chandaman makaoma. Takuda awadi kutori kudama. Ndinorema funza silama. Kwete zvekuchuma. Semukone nisuwa ndinotuma. Hey, aiwasiya vatobvuma. Idzi dzava ngoma Chandaman ndakaoma. Nawana demsu takatora chimuti vaenda kuchiri. Vamwe voti Chandaman makusiri. Ini Chandaman zimangoma anperi ndinobata zimangoma somise kumberi mbiri. Aiwa ndinoita mashura pinda kana kutanga mvura. Ndinotodiwa kutopinda mvura vanondidhisa voti Chanda mavakuhura. Hey, ndatipinda kubhema valley. Ndatipinda kufenivali. Ndinopuwa raisi vachitopuwa bali. Ndovasiya vakadona sevamafari. Hoi pandinosvika avafari. Nekuti ngoma dzangu avadzikunise avadzimise. Nekuti vandoita ndinosiya vakita. Ona mafanzi kubuda bikita. Nawana demu ndine chimuti saka ndachibvuta. Hehe chimboridza huta. Chandaman izi ngoma dzashata. Wona mafanzi voti ini andimire. Wona padhanzo ndoda kuita mutara fanika shinzo. Varakusamisika seiko ndichidaiso. Manje ndovatsika pasi fanika inaso. Ehe andisipo vanobhamba kunge tenesipo. Andisipo havatongi geto venda kwadzobo. Andisipo vanotonga kugeto kana Chandaman asipo kwete manyepo. Shuva chiri reti kunga dziso riri reti. Hazi muri bati yesi aiva muri bati. Ini ndichikandira ataki vanopona vanelaki Chandaman ndiri kupedzera. Wona mafanzi voti Chandaman makosha. Vachigodora voti wedu mupasha. Ndiri patopu shuwa paasha. Saka vatipe nemangoma ndavashusha. Ndopandati mambo vachamata shipambo. Aiwa vana vaise mutambo. Kuti Chanda apera suziva mufambo. Ndakafamba Chandaman nguva yareba bambo. Ndinorira kundobuda kuzaka jerera. Fanika mbeu pasi ndovaferera. Apana zvavanoita ngoma ndinodzipedzera. Nawana demu aiwa Chandaman ya ndiri kupisa shiti kundobuda zimuya. Fanika nganya shuwa vanoswinya. Kuno vanomhanya ngoma kudya kunge munya. Nawana demu ndinoita kunge binya. Hazi Chanda munototsvinya. Ndiri kupata kunge ndabva kukinya. Vangosvika zvangu ndakazvistinya. Vanhu voti chamba yesi ndoti semu. Wakatakwa nechekupi chekwamai semu. Ndochinoita kuti ndonakiwa kunge jemu. Iwe matsaka vanodona kuti gemu. Koma ndine gocha kunga mvura mudhemu. Iwe embestiyo ndiwo madamu. Ndinotsikirira ndakatanga kare pachagadzirwa zvimaridhemu kubody slamad. Wayase Chivatipa mambo Chanda afamba mufambo. Idzi adzisi nyambo. Ndinini ndinodonza tambo. Kuno kuHope City wondikoka yesu ungapfuti. Wonavha ndaita pabhiti. Zvikazi Chanda muna kumira niti. Wona dzoro dzangu ndiri kutrakta. Vanoita noizifanika trakta. Kamerameni ndunzatita. Vatipe ini vandinoita. Saka ndati dava mani Chandaman ndini ganimeni. Ndiri kupisa ini kusiti. Mafanzi vanondida ini sekuti. Vese vanonditisa vaita munyama. Vanoperera ndipo patinotangira mambo. Tisu tine ngoma dzinorira nekuti mafanzi vanotifarira. Wona mabhiti Chanda anotogarira. Pamaiki wona ndoita kupedzera. Kana paredhiyo vanhu vondifarira. Hey ndinestaira pinda kudanga mvura. Ndinotodiwa ini kutopinda mvura. Ivo vari pasi fanika mabura. Vatipe mageto ndini ndinorira. Saka ndati prrrr batafaya komburesa. Ndati pakuda pasa. Pandinosvika tinopedza basa. Pano makangoma dzedu ndati mafusa. Oe tisu tinozigona. Vatipe kuti atife takadona. Hey ndinoita milana chibata iki over ati wonana. Tisu tinozigona. Atife isu takadona. Vatipe pamangoma kuti tisu tozigona. Mangoma toma mayaya. Alright. Hey ndiri deja kunga covid. Wona padhanzo kana remedy. Chakatsuka chiri red. Ngoma dzangu standard saka ndiri mayasi. Ndataura ndakamva kure. Chanda ndechemanya magitari. Boys safunga kuti ndichapera nyore. Azvite aiwa pangoma. Makore mazhinji tichibata mangoma. Wona mafanzi votifarira. Voti Chandaman muri mujomamiya vachitopi boy.
anotida mwana wangu kiyakuni patipe ngomara ito paringito wakuda kutuka pati avandikuni aiwa ini animiswi nema saka somise miya pati tupipo mambo ndandi chimbo kiyakuni vanondisaza momwe ndomubvisa mboni vashambisika ngomara itanu na wana demu jini ndiri kubvisa kumakomoyo vari kutamba ngoma aiwa paredhiyo vekutv vamba kuda vhidhiyo asi muri kumhanya kunge mota dzekutokiyo ai ndinobata inini kudangu mozambiki kumanika vanoziva pandinosvika andimbopanika anditombomisika ndinenge ndakasika aisengano jefundi voshamisika ndichikeita kudada pamwe ndichizunguza mukwende oi ndinosmata ndisifende ina ndimisile bwende chindipa ngoma ndipinde matsaga suwa mundikunde ndovajambisa waya amise Chandaman. Yeah, beat nangu ndora pera. Yeah, man. Ndora pera. Chandaman anga chuda kwenda. Ina ndiperi be. Auperi. Ndotodora mabhiti atobatanidzwa kana 18. Akwetoti andiperi. Yeah. In case you just joined us, this is The Drive at 6 with me, DJ Mambo the King, and in a Chandaman, fresh from Mutari. Yes, I'm Dada. Swakamira seko Chanda. Aiwa, abo Dada. Kwere. Abo. Aiwa ndikona mkwende wakura ubva apa ndakakusiya last time papa. Atishori mwari. Shall guide and protect. Yes, I. Aiwa abo ndikona zviri kuitika. So ari seko mangoma mamutari. Aiwa mangoma mamutari bo. Kudai kudai but zvinacho mangoma acho chingotsikirirwa mudara. Anzi ndiani kwanenge achikutsikirira. Ndisi kuzoona mudara. Isu ndorwa mangoma kudai kudai but kuredhiyo kwacho futi vana vachingoridzwa dzimwe dziya mudara but but ndofunga azvichaita yabo aiwa ndiyo iwaize we are just here to promote mageto youth kuti zviende mberi. Yes, I so Chanda tell me something. Mangoma akatanga rini? Ndini mangoma mudara ka ndakatanga 2010 uite zvemangoma ndina DJ Malon T tiri kunozi kwachigodora uko Malon T achirikodera papiki uya Malon T wakuchitungwiza ya man ndo tailingana 90 Malon T uya iye ndakatanga kuziva iye ndasati amuziva kana vanhu vazhinji esai saka aiwa pesa but chingoda ichi mangoma tinobvira tamira chingodai pitakabvawo kurutsu tichipinda geto anakate kurutsu akasara achiti Chandaman wapera because vanga vasingachandizwi ikoko bari pageto mundaraka hai pageto atuta. So Chanda, you've told me kuti wakatanga kuzivana na Malon T way back 2010 producer kwa Chigodora. Yes, I. How was music kwa Chigodora as compared to muno Mamutare city? Wona chi kwa Chigodora music dzaitorowa plus ndakatotanga futi zvekutozviita kwa Chigodora wandatanga kuzotongolingana nezvimwe zvafana zvangu ana Johnson ana T-Fire imwe timu yakatowanda watatombogadzirika mukaclan lakatombogadzira wachingoti mudara chi taizviti mateacher family yanga iri danzo teacher saka fana wakauya saka tatakuiti mateacher family waiziya twatazongodai tichipinda geto zvina zvinekamusiyano mbichana but ndakangoona angu taiwa kungoti vamwe vanhu vangongorawo kunoko but ikaedze vagoba dzikuri nekuti munhu uri mugeto waiziya takabva tasvika tati iwe pakazitike pasa papolisi mudara ndinyepi mudara vanhu vakanatsokuona kuti mawani Chandaman. Is it the same pasa rakalinka Master anozani Master H aiwa Master H ngere last year ipapa vananga kutoziva kuti kuna Chandaman kuna Master H vananga kutoziva zvekuti vanga rutodei nini wacho kuti pane yakazoitika Master H ari pa stage man Chandaman akuda kupinda Master H ari pa stage Chandaman akuda kupinda chisha kaitika nyanga iripo ndeyekuti manje unongoziva kuti pane zvinhu zvinongoitika pamaartist papatomboimba wana Rasta vana Ras Gonzilla nana G Twice amwe matimu akawanda angatombobata mangoma time ndakazotoma manje nini ndipinde kaMaster chakavhura mbichana ndika but pakazoende kosumuke chauga chakashata urikuona zvekuti handida kunyepa va ndichidoda ndakatozwa Master chakutoda rhythm renda ndiri kumhanya iroro wakatombomiswa nakatangoti
imi vanhu vese vaimbe masongs anosvike kuma6 ko Chandaman mautowamisire rhythm desoko wadi murumbodini siyai munhu uyo arambe achirova mangoma aiwa mafanzo akajamuka kazi tozvipwanya pwanya vakati chimbomirai tozvivharisa izvi handakabva ndapuwa 10 minutes ndakamire pastage vachinatsosete zvinhu zvavo zvikazi aiwa Chandaman pedzai bhora iya saka munongovizia mambo saka how has the relationship been between iwewe na Master H after that incident chichakazoitika manje inini semunhu wekuti ndandinozvo ndandotofunga kuti na Master H since tatomboonana tofanira tombogadzirwa kana chingoma 1 nezvakazoitika manje ndakafunga kuti Master H uchatotsamwa kuti korasta uyu wanga akuzotonyanya utodiwa futi vaizia pashow yangu pashow yangu zvakutotonge Master H ndakandigadzirira yanga kutonge yangu pashow pake but ndakazoona manje mangwana acho akazouya padini pangu makuseni ndikaswera naye takutomboite zvitatuitira zvemangoma ndikaona kuti munhu uripo munhu usingarwadziwi ana utombovise musoro ndaona kuti aiwa Master H bo zvototi neni ndodongomusimbisa plus une ngoma rake rakatondisimbisa azotobvawo kunoku saka zvese tongoti bo yes I so currently I heard kuti Chisport families in Mutare varikugadzira rhythm I think promoted by Nash Prince. I think it's one of the color rhythms that they're pushing. Do you intend to also be on that rhythm? Kind of is urumbo focus and mango rhythm on local producers or what? Izo ndongoti iwe muno wacho rhythm. Tisiri kungomhanya kuti kudai nekudai. Ndio tinofanira kutombonga kuti chitoti rhythm rakazagadzirwa kwa Mambo kana rakazagadzirwa kwa Troy kwa Fury Case Big Joker check ya sound sakubva tichisvika ipapo tichibodini haisi nyaya kuti munhu unosumuka ngekuti wamhanye rhythm 1 badzi because rhythm ndo rinanga richinakidza iwo kasanakidza yoka azvausumuki nenyaya iyoyo saka turongoti jika ndinosvika hapana pressure but handisi kumhanya hangu ba kuti ndotadza kurara kuti aiwa big shout out to Master H, big shout out to Fury Case nama producers esema Mutare. So Chandaman, yes I family zvakamira sei family wise mutoni chichichi kwakamira sei ndakanzwa mama gossip muraini chinzi Chandaman akatungidza kechipiri kechitatu kechipiri ona apa manje kubva ngotangirana nelockdown but wangori kutungidza chamari kwatoona kuti apa ndikamwe kane 4 years ona izvi madhama akatoshitakura zvekutoti mwana October pane zvinogona ngoitika but anyways ndiri murume mudara ndongoita but ndozvimwe zvinhu zvinoita kuti pamwe pacho ndizomboti kumangoma because padeni handiri kunyeperawa nandakarwadziwa pamwe pacho nanditomboenda kana kumakurukozwa upinde pasi mudara ndiri munhu wemangoma ndichipinde mutonera usiku hwese ndiri pasi ndakasenge nyika rasta kuti muri padeni zvidini waiziya zvotomboza Chandaman abati kumapasa saka tisinganatsomoziva iwe uredhiyo ndorera wani mudara hausi undiziya kundoona chete waindondoone paredhiyo but ndiriko mudara ndiriko habo zvese bo mudara in case you just joined us it's TheDrive and sit with DJ Mambo ndina Chandaman mu studio obviously what I like about him is kuti pese panenge ndinaye nendichingoseka guys so forgive me because mabhazi akanondinakidza most of the time Chandaman anenge ari kungorowa ma-lines over and over again aperi so Chandaman aiwa nasondifadza wandisipaka big time so what other artists do you have ma-collabos with in Mutare? Ma-collab aripo noti naumwa
Rastongu, Raspini. Yeah, big shout out to Yeah man, Raspini, me brother, anoro reggae, but ntinda kutomba chinjwa futi kutombo wandire kudanza, but hey ukazimango metinorowa jamani. Pandimwe takamborwa recycle on dai arakarira kana ku radio zvekuti vanhu iswa kana tsekuona taiwa vakomana vari serious pazvini. Tuti na Ingivi. Yeah, Ingivi umwe wangu. Kuti ya makolabo to vatati nerimwe nyowani futi na Chiango. Peter Gans. Ngoma futi riripo. Ni umwe mfana wangu kupenalonga. Jacking, yeah. Takaita futi zvinhu. Mangoma ungodai kamuka embrace kano spider. Takaita futi. Yeah man. Okay. So I heard pa FM pakabakuro this track Rwaka feature into also it's called Mpakati. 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 So would you do a freestyle of the verse Rwaka Royo Mpakati? Freestyle of the verse. Lombo panzo acapella cheti. Baby uri mpakati, uri pakati saka ini ndisati. Baby usaterera vemachati kana ndaenda kugiraft. Baby ndikaenda ndouya ndinodzoka vichifaya. Yes I brother. Yeah man, Chandaman. So yeah, any more weeks that are coming soon or what are the plans for the future? Mdara mangoma bo. Nekuti nini mangoma ndiri kuti kuno kwa Mutare. Ndida ngunye pa mangoma ndino vanhu vakawanda vanonditi Chandaman. Uya murekode mangoma. Uya murekode mangoma pemangofunga. Uya murekode mangoma ndongenda nongosiya wani ngoma. Yeah. Even yango Big Joker and Shori Madzibaba John. Tombosvika nditombosiya ngoma. Bozananga chitomboona kuti Jamani kuti 00 inda but aenda mbokutaura rimwe futi kuti unongodzimboda ide kudai waize but paine zvina zvangobuda. Ma DJ mazhinji anongotondibata kuti Chandaman svika panzvimbo timbodai. Chandaman svika panzvimbo timbodai. Mangoma atoripo mangoma akawandisa. Gore ndofunga mangoma ndichaimba anogona svike 300. Nekuti vanhu vacho vakawanda vanhu vacho makolabo vari kuda. Plus nine mastudio acho akawanda ndiri kuzuya ungoimba. Saka ndingamira iri mudara. Yeah, achanyanya kutaura nezvakawanda. For you to know kuti Chandaman ari kupisa sei anditi. He is one of his tracks. Ada kudai. Do vanda mshaya. Jamba waya iri mudara. So yeah. Inzoi number iri from Chandaman. Yeah. Your killer bean, Ngoma Florida, she won. I, Symmetroid, and he's the Chandaman. Ngoma Florida, Kuno Anofa, DJ Wellas, DJ Brownie, and he's the Chandaman. Aenda nekupi. Ajamba waya, adakudai, indovanda mshaya. Ambozviketa kungariki fire. Azoshamisika zvimangoma ndichi. Aenda nekupi, ajamba waya, adakudai, indovanda mshaya. Ambozviketa kungariki fire. Azoshamisika zvimangoma ndichi. Saka ndisatam, bamba to bamba. Ndianiko, andotozviramba. Inga maona wani munhu achichamba. Kuita sopa, kubera chamba. Ndinenge ndirizi ndakatoredzera patifanika Jesu ngoma ndosikomerera ndini ndiri kutyisa kunge madzikirira fanika tsoro hadzichanda mabiridzira aenda nekupi ajamba waya ada kudai indovanda mishaya ambozviketa kungareki faya azoshamisika zvimangoma ndichi aenda nekupi ajamba waya ada kudai indovanda mishaya ambozviketa kungareki faya azoshamisika zvimangoma ndichi chama tinenge ndakatora mukaduona moti ongorora mukata makatsora kuno manyanga mara matari mamutara inikezi devalu mwana vangu anondati ndipe kuno demu kuno tomubisa kuta kuno vanova yo ano kuno vanova kuno atidisa fanika bisa yesi padoshika pano bisa dema frisa dana tora vano ganya tiri mafusa anabururuga fanika huisa mafanza anokubata kupi
wanokubata social media number dzefoni Eh. magweja anondibata padheni yeah nepafoni nekumagweja nekumangoma so aiwa mira twape namba dzefoni dzinoti 078 297 yeah 7645 kuda dziri pachikuru 078 297 yeah 7645 aipapapo ngofona usazosechezita kuti rakaziba kweko keshi ndidzo namba idzodzo idzo dzachandaman idzodzo ndo namba dzachandaman idzodzo yeah it's been nice having you Chandaman. You know, it's been a blessed day, it's been a blast having Chandaman in the studio. It's TheDrive FM, TheDrive at 6 with me, DJ Mambo the King, and up until next time, make sure kuti mabata mangoma ake a Chandaman maizia yo tita we out tawa man respect